Chipo the trouble causer wachema kuti Mofela vaMadam Boss vamudyira mari yake yemonetization for the past 3 years. Paakatrya kuita reach out to them vakabva vangomblutika vakarega chero kuansa mafoni. Akaedza kutaura naMadam Boss avo vasachadaire mafoni ake chero akashanda achiva advertisera hembe dzavo, but zvese zvabva zvangoita kunge pasina ukama wakambovakwa. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Mofu pavabvunzwa kuti ko ndeipi iri kutambika vabva vangobaya live ndokubva vataura ivo vakati Chipo musikana wekukomboni anorova mutoriro nembanje. Isusu tiri kuno kumamanshoni matitingaba here mari dzechidhori. Chidhori hachisi kurira mastreets. So iye Chipo arwadzwa zvikuru akapedzisira atoti konya yangu yekuti ndakakurira ukomboni uye ndinogara ukomboni yapinda papi, ini ndiri kungodawo mari yangu. So zvakaitika ndezvekuti Chipo akabaya live akataura zvakabva pamwoyo pake. Akati iye 3 years back ndopa akashanda naMofela, apedza ipapo akabva vaitawo admin Facebook make, ndobva ati ngatibatsiranewo kumonetize page iri. Mofela vakabatsirana naChipo, asi sekuti vanhu vari muZimbabwe hapana monetization inogona kuitika, vanofara kuwana munhu ari kunze kwenyika kuti avaitire mabasa aya. Mofela vakabata umwe munhu avaishanda naye ndokubva vamupa madetails aChipo. So musikana akangomirira mari dzake akatoona masters atova eligible nezvimwe advert zvanga zvakuitika, but mari yakaramba isingauyi kwaari. Only recently, that is when she got a message from a certain guy from abroad asina zita, ndiye akamuti ndipe mabanking details ako ndikuisire 700 yako. Ndo pakapinda 700 pasina mazuva mangani ndokuiswa imwe 100 ndokuzoiswa $60. Paakabvunza kuti ko guys for the past 3 years masters nezvimwe zvakadaro mari dzichingopinda muaccount umu, sei muchindipa tumari tudiki twakadai yemakore yese iri kupi? Murume uya ndopa akati usabvunze inini, bvunza Mofela. Ndo kumentionwa kwakaita zita raMofela asi zvazvina kuvabata zvakanaka. Peja ribiwe zvekumhanya rinohekwa kwete tanzi ndikubirwa mari 3 years wakangoti undundu nekungwara kwese kwakaita kunobirwa 3 years wakanyarara mbanje. Now otase indokungwara zve ingozvonoitwa nge wakangwara. Saka mawigi ese nema makeup anenge achienda pademe risina na brain azvinofunga kumana nekuchena kwese kwamune makaita so makatotsvukirira kutoita zideme kutoisa wigi kutoenda musaluni kutogara 1 hour kudekoreta deme risina chinhu risingafunge kudaro. Mbanje mukudziwanza vanhukadzi please. Ndo mashoko ataurwa naMofela vakati tati chiti zvimwe wakangwara sezvo wakanaka wakatsvukira asi musoro wako ideme risina chinhu rakangopfekedzwa wigi. Mashoko anorwadza zvikuru. Mofela ko kuzotaura mashoko akadai kumunhu wamakashanda mese zvakanaka zvaita sei? Uye vataura mashoko anorwadza vakati Chipo mutoriro unonyanyisa kumurova kunyanya mbanje zvekuti ari kutogona anogona kana kutovafremera zvinhu zvavasati vatomboita. So Madam Boss vanga expectwa kuti since variwo part of this whole couple thing vataurawo something about murume wavo, but as usual Madam Boss munozviziva no comment show ndo yavanongokanda. So Chipo the trouble causer wadzoka zvakare ndokuti iye I do not remember ndichituka anyone, but ndakauya kuzotaura chokwadi chaiva chichiitika. Ndosaka muchiona vakawanda vachitadza kutaura nekuti vanotya kutukwa. Ipo pacho pandakatanga kuziva nyaya iyi ndakauya ndakataura, but you never believed me. Instead you called me names. Handitsvake mbiri nezita remunhu ini, chinoitisa mbiri kushanda kwete zvenyaya izvi, ende handitozvide, handina mhaka nemunhu ende handirwadziwe nemunhu. Uye zvekutaura kwandakaita ndaida kuti vanondisapota vazive kuti inyaya yavaiziva kubva pazvakatangira, kwete kuti I want to market my new page. If you don't want to follow it, please don't. If you don't want to believe, please don't. But kwandiri inini I'm relieved because I have said the truth. And handisi kurwadziwa nekutangidza patsva. Zvinoitika munhu akafa wani. And hembe yes ndakanopfeka supporting a fellow woman.
because whatever zvakanga zvaitika ndakanga ndaita let go and let God. Handingati ndapiwa mukana wakadaro ini ndoramba because I'm holding on to the past. Maya guys, ndakanga ndangozviudza kuti pandichaenda kunyika inoita monetization ndongotangidza, ena ndina kuuya nenyaya yangu kuti muanalyze. Ndakauya kuzotaura kuti mafans angu azive zvembanje zvavanga vakutaura hamene kuti vanga vabvunzwa here, but ndicho chokwadi chete chavakataura palive pavo. Zvekukomboni chokwadi futi. Haisi secret kuti ndiri wekukomboni, but pakuzoti ndogona kuvafuremera kuti vandibhinya, ratova drama. Ndiri kufara kuti message vakainzwa. And to my fans, thank you so much for always supporting me and God bless you. Okay guys, so ndo mashoko achipo the trouble cause arwadzwa zvikuru nekuzotukwa utoshaya kuti konya yacho tasvika pakutukana rini. So chipo aitaura kuti I have a new page ramunogona kutofollowa kuti tikure tichienderera mberi. Since iri page randiinaro ndakakonewa kuita monetization, vamwe ndokubvunza kuti kone mhaka yei ndopakazobuda zita raMofela. Ari kuti iye zvakare paakatombozama kutaura nyaya iyi pakatombonzi zvoni nhaiwe Chipo uri kudanana naMofela, pane kakutsotsana bhinzi zvichienda zvakadaro. So nyaya yacho yakazongopera yakunzi Chipo akachiita murume wake akatanga kudana Mofela. Nyaya yacho ndobva yatodheraila pane nyaya yaitaura nyaya yemapeji pakabva pangobuda nyaya dzisiririzvo. So new page raChipo rinonzi Chipo the Trouble Causer Zimbabwe or Chipo the Trouble Causer ZW. Anditi mukariwana iroro ndo kwakuitwa maskidzi ezvidhori. We will follow you up there Chipo. Kana waramba kuramba uchidyirwa mari yako iri zviri nani ungovhara page racho pane kuramba uchidyirwa mari yako iyoyo. We are there already my dear sister, keep the fire burning. Ukaona uchirwiswa zvinoreva kuti une kwauri kuenda. I'm happy for the new journey that we've started. Uine misodze pamatama, but mark my words, more are coming your way. So Chipo ari kuti iye hachisina basa nezvakaitika kumasure dzavakadya idzodzo zvakangonaka, asi from now onwards vakutovhura rimwe page. In as much as she tried by all means to get her page back or to remove those details, hakwanisi kuita sekudaro. Ari kuti akambotry kuita reach out kuna Ketina kuti Ketina ndokumbirawo undibatsire kugadzira page, but Ketina ari kuti aiwa iye akasarawo noyedza kupinda papage riya ratoratidza kuti mapayments akawanda ari kutoitwa. So Mofela vari kuti ivo kana naiwe Chipo uine evidence uchigona kuposta uchigona kubaya live nezvimwe zvakadaro, why usingativigiri mascreenshot ekuti mari dzako dzadyiwa ndedzekupi? If you are able to press live, it means you can navigate your own page. So navigate usvike kumapayments utiratidze kuti mari dzako dzadyiwa ndeidzi dzadyiwa for how long. You can also access the account or the PayPal iripo page pako ipapo, utitumire screenshot rekuti iyi ndiyo PayPal yacho iri kuisiwa mari kuti tizive. Mofela vari kungoti maybe musikana anga arohwa nembanje ndosaka angoti ndivo vari kufunga kuti since akambopawo Ketina nevamwewo maybe ane vamwe vakawanda vaakapa kuti vamugadzirire, what if vanhu ivavo vakambombira. But nyaya yadzoka pamurume uya wekunyika dziri kure ari kuisikwa mari akatombopawo Chipo ka700 wo. Ndiye akaburitsa zita rekuti nyaya yemari dzako why usiri kubvunza murume waMadam Boss Ngoni. Pane vane kamuonero kavo. Otisataenda ikoko Mofela vataura vakati musikana uyu ari ku the other camp isingafarirani naMadam Boss, anogona kuva achishandiswa nevanhu ivavo. Hapana kutaurwa mazita asi tinoziva one of the biggest rivals dzaMadam Boss, and Chipo anosimboonekwa ari ku that rival. So maybe she is being used. Angova maspeculations aMofela, asi ivo dee vangobuda pachena vataura kuti zviri kufamba sei. Hazvimbonetsi guys, kungodza murume wayo kuti aiwa iwewe mari chidai dzongodzosewa, papasina kana need yekuita noise dzese iye. Asi pane vane maonero avo zvatatambotaura paya vari kuti ivo sisi ava vanoda kudiwa nemunhu wese kunge mari, anopretenda kuda kufara nemunhu iye asingamufarire.
remember akaenda kwamadam boss achiadvertisa hembe dzavo knowing vanhu vacho vari kumudyira mari yepeji rake. Zviriko here izvozvo naimi zvekuzouya uchizosvima misodzi palive kuti isu manditi kunzwire tsitsi naiwe chipo. Come on man, hatide kuitiswa isusu vamwe hameno yenyu kokate family maybe mungagona kuakira madam boss anoziva zvaakaita ari kumunyerisa. Chipo uyo wakatombojola naMofela kauyo vakaenda vese kwairidzwa jezi vari 2 Tyra asipo vakatorwa mapiksi vana Mofela ave kuda kuzungaira nhasi ave kuti Yaya Saru ndiye akatora mapiksi. Guys, waigoenda nehusband yaTyra sei? Iwe waisaziva here kuti paparazzi yemuZimbabwe ndo zvainotoda kuzivisa vanhu kuti waita nemurume wemunhu kuauti kwacho chiti pakainformation yacho. Apanga ave kudzokera kunoita disguise kuna Tyra achiziva zvaanoda hake kuna Mofela. Zvino this time aiwa mhofu vati bodo zvechibhishuwa ndichada. That's why atoadresa story yake kuna Mofela atoona kuti havachada zvemadresi. Naiwe Chipo enda unopuwa page naKT, ndiye ari kudya mari dzako, handi ndiye wakazoita brand ambassador wemafuta ako here, and now she betrayed you akaenda kubodo futi. Chipo ziva vanhu vekutamba navo, usiyane nezvinhu zvisina basa. Ma content creator emuZimbabwe mune ruzha guys, hamuna kugadzikana, moda drama too much, munobohwa sei kwose musingangopanani support, busy kutukana nekusorana kunge mari yacho yeFacebook inobva muhomwe dzenyu. Zvakaoma guys. Pane vari kuti vakatoona kuti this is more than a business partners. Ava vatori more than that. Konei atanga kuda kutaura nyaya idzi panyaya dzeValentine idzi, nekuti umwe mwana atenge kwamubhedha mutsva. Loneliness guys, inoita kutosumudzana nemaex ese chokwadi. Cat family yangopuwa warning kuti vedwe be careful naye uyu mukadzi uyu, she's just like Tyra Undergrass. Aifunga kuti achapuwa attention namai venyu paakaenda kwaalbum launch aona kuti she was blue ticked, abva aenda kwaMofela achipfeka madress emukadzi wacho, iye achiziva kuti ari kutaimira chiro chababa dzabu. Chinonetsa ndechekuti vanhu ava vanotombozivana, vakambozviita futi vakatombodyirana mari patova ne2 years, but ndakazoshamisika kuona vavese futi nezuru wakutanga nyaya yekuti vakandidyira mari hauneti here kana iwe uchiti wakavaregerera sematauriro aitwa namadam boss naMofela actually, kuti iwewe kana uchiziva kuti vanhu havari kukudyira mari, why do you continue posting maskiti uchiziva kuti pari kupinda mari yakawanda iri kudyiwa navanhu? Why usina kutongoti page pawakangoona kuti hausina access to your page dai wakabva wangotsika mabreak wotanga rimwe kipage wotomhanya naro? Musi wakavharirwa vananyati pekutanga after nyaya yataiti iyai vakamanya unovhura page ramanyati vakatanga kutoripusha in no time ranga ratomonetiza. Tozvinoitwa nevanhu vakangwara. Amen guys, Mofela vazodhipisa havo vachitaura zvedehenya rizere mvura, asi pamwe pacho ukada kuiteverera pedo nenyaya iyi kai wotoona kuti pane umwe akangwara panyaya iyi, pana master chigame cheFacebook neumwe akapusira kana kuti ari slow. Asi do leave your comments on what you think about zviri kuitika mumastreets ezve. Is this just business or this is more than just business? Inyaya yekuti umwe atenge kwamubhedha here weValentine kana kuti chiko chiri kuitika mumastreets?